kuti uti ndisati ndataura ndoda kukutenda murume wangu pfungamba nogona tsiro nditatoona matosaura wakakota mole mutumbo unoita nemutumbo ndisati ndataura ndoda kukutenda isoko amen right no rest murume wako zvipomero zvese zvaaipa chokwadi zvakanga zvichitarisana newe dare raigona kukutsanangurira kuti iwe uri wrong nokuti dare rinoda kukuvakai kuti mugova chiro chimwe chete asi ndiri kuda kuedza kukutsanangurira no rest nhasi kuti iwewe iva muenzaniso uve chidzidzo kune vamwe vagone kufunda kubva pauri. Handiti makamboenda kumabhaibheri zvichinzi dai makadzidza pamonde iwe iva muonde ukuti vamwe vanoya kuzodzidza pauri. Vadzidze kuti imba inochengetwa sei, murume anochengetwa sei, murume anobvunzwa sei paanenge akanganisa, murume anotaurwa nei kana sei kana akutadzira. Hazvisi zvokuti nokuti ndine simba ndinogona kumurwisa kana kuita sei, asi ndezvokuratidza chete kuti murume wandakagarira, wandakabvira kumba kwangu. Ukatarisa chimiro chokuti hakuna murume anobva kumba kwake achiti ndiri kuenda kunogara kumudzimai, asi mudzimai anobva kumba kwavo achiti ndiri kuenda kunogara kumurume. Chimiro ichocho chinotsanangura kuti enda unoremekedza murume iye. Ndira kukukumbirisa hanzvadzi, ndira kukukumbirisa zvikuru kuti ugone kunogara zvakanaka nomurume wako. Handisi kuti hauchatadzirwa, uye handisi kuti kana watadzirwa wonyarara uchiti nokuti anozondiramba zvakare. Aiwa, unotsvagawo nzira, unotsvagawo vayananisi, unotsvagawo shamwari, unotsvagawo masawira anouya oedza kuvaka kasunga wirirano, building the unity pakati penyu, making the two ends meet. Monyatsosunganidzwa mune zvakanaka. Ndakukumbirisa Norris, ndakukumbirisa zvakanaka. Taura tinzwe mabva kwaura kutaura. Baba maita basa ndazvinzwa, asi kuti ndiri munhu akasununguka zvokuti chekuti chese chandenda tadzirwa ndinobvunza mune zvakanaka, asi mumwe wangu ndiye asina nguva yekuti titese titaurirane. Paunozoda kutaura naye pai panokupindura rafu achiita kunge anokoshesa yekusaidi kudarika ini mudzimai wake wanoita sei waanogona naye, uyezve nekutora mukadzi wakarambana naye achimisa pedyo naye achifamba naye mumota, zvaasingaite tiri tese. Izvozviye zvaaita zvakare zviyezvizvi zvakaipa, zvakanaka, zvakaipa pakuti hazvigone kuvaka chimiro chakanaka mukati memba yenyu, asi zvinenge zvine chokuita nokuda kukudzidzisa iwewe kuti usafunge kuti ndinoshaya mumwe wokuroora, uye usafunge kuti uyu wandakaramba hasi kundida, ari kundida. Asi ndiri kuti inini mukati mezuva ranhasi, po uyu mudzimai wako ukanyatsotarisisa kushingirira kwaakaita, kushingirira chaikoiko kutsanangura achiuya mukati medare rineri achiedza kupa chimiro chake kudare nepamberi pamambo kuti anoda iwe, zvakadudzira kuti she is totally devoted kuti ave mudzimai wako. Remember, tichitonga mukati medare rineri vanhu vakambokutaurira kuti po wambozviona here iwewe kuti mhirizhonga dziri mumba menyu dziri kutorambwa kana nemwana wako? Uchaziva zuva riye apa. Wanzi iwewe nedare mutaurire kuti handichakuda, chii chakaitika? Mbotaura uchinzwe kana uchiri kurangarira. Haucharangarira. Mwana wako yakaya pakati. Iyeyu mwana yakauya papi?
akaya pakati kurava kuti akanga achiedza nekwaanokwanisa kuti no hazvisirizvo nditika hazvisirizvo. Saka ndoda kukumbirisa shamwari, ndoda kukukumbirisa munun'una dziva guru idiva kamwe ukadzokerera unoona ngwena dzasvinura. Mudzimai wako iyeyu ndiye wako uyu. Garai mese muri vaviri, musawane chimwe chinhu chinokukanganisai. Ndiri kungotaura mahighlights ekuti mambo vakwanise kuziva kuti kana vakutaura vari kutaura vachibva kupi, vachitarisana nenhau iyi yakamira sei. Zvezvo zvokuti nhasi unodzoka uchiti aiwa kuofisi kwandiri uku vakuru vekambani ndo vari kunditi mukadzi uyu mudzidzise basa. Iwo vaya unonyatsovatsanangura kuti no, look here gentlemen, kana makuda kuti inini ndigare ndiri ndichikweshana mashoulders nouyu zarira kuti basa panapa muchada kuti ndiite sei, ndishande nechikonzero chokuti ndinoziva kuti zvinogadzira a frictional force mukati memba yangu, zvinokanganisa rudo rwangu ruri kumba kwangu. Zvinongoitikawo rimwe remazuva kuti mudzimai wako uyu anoti avingowo nomumwe shamwari yake oti handei ndinokuratidza murume wangu kubasa, osvikoona imimi makakotamirana nemunhu wamakarambana naye. Izvozvo zvinomuita embarrass, zvinomukanganisa. Tete taurai. Ini ndoda kutenda ramabo makuru neshanga maita nyaya yevana ava yakatishungurudza vapataitoka, asi mudzimu yavambo makope namwari vakaramba kupa judgment kuti vana varambani kwenguva, zvichiratidza kuti zvakazvine chitsidzo zvazvakasvinana. Mufaro wangu mufunge kutarisana nevana vaviri ava, inini ndakanga ndichirwadziwa kusvika pakupedzisira chaipo kuti zviri kutsvaga nyaya hachaimboiona. Asi inini ndoda kuti mwanakomana waita zvaunoona vakadzi munyika umu, ndakaona ngepaitoshanda miti chaiwe mushonga chaiwe wozi akatsvaga nyaya yokuti aishaya chikunetsa chachakana. Makamboona munhu anopozera mukadzi asina kupfeka kupinda mumaakara ovhe asina kupfeka achidzokera mweya chinese yaishanda iyo. Bani ndoda kuti kune mwana wangu musikana mushaure mandionoita sei ndounokura nofunga shumba vataura kuti iwa unohunoa ndirakuona hangu uri bangarana, asi zviripo nezvatakasaka nazvo nyaya dzako ndodzakuti ingorereka zvako soone mukuriro unoita muimba yako. Izvezvi mufunge mumwe nomumwe papapa atodzigadzirisa, iwe watozvigadzirisa, iye murume atozvigadzirisa, asi murume haugone kumuturirawo mwewepo muti ndibaba handiti baba unongonza mama nditadzirawo apa ngati manga mangodaiwo apa vega dzinogaya dzega. Ndagara ndaona kupinda mufariro wanga achiita so wandiradza kuti zvinhu zvipi zvakatinakira. Ndoda kutenda darira mambo makombe mufunge nyaya yakatenderera kusvika nhasi patasvika, ndosaka maona tati tawarirwa nyasho wodzakachiya kuti muchatowanawo uyendepi. Mambo vanoti uyaidi kugadzisei vana kumuno maanoya kuzoyananisa amwe yekuzorambaniswa. Saka mufaro wamufunge kudarira mambo makombe aita mwana wangu vachipasa manyevo kuti nyaya dzinoda kutongwa mudare mamambo vanasvika pakuvayanana kwete pakurambana, handiti pakuyanana ndo pandafanira chete. Saka mambo vari kubata basa gurunao, handiti zvakanaka. hatisida hedu kuti tipedze nguva. Mupurisa uyoko tete garai, handisida kuti muadreswe namambo muri vanhu vakakwirirana matani, ndira kuti muadreswe namambo muri vanhu vanodanana vari kuvakirwa mbeu nechinaa. Zikandiani Adufasi chekutanga chimwe nechimwe chine nguva yake. Saka iwe uri panyika mese makachinja is beautiful and handsome. Pane mwana wenyu uyu, ndaona mwana uyu pauye achibva uko achienda uko na baba anonzwa sei kana nguva yanenge achida kuti aone boboka asingaoni pade munhu upenyu hwako. Ndinofunga mese makakura makuriro yatinoita isidziro yakateka
tinokura tiri vanhu vakutambudzika asi zvinoda kuti tive tinonzwisisana. Patestimony nekwamakapa mazuvano shamwari yako your best friend anokwanisa kuputsa imba yako. Shamwari yako your best friend anokwanisa kupwanya imba yako. Mweya werima, manyepo, chinangwa chiri chokuparadza. Ndinonzwa tsitsi nekusaziva kwatinoita nekuti upenyu ndehwaMwari. Iye zvino nhasi vanhu vakabatira hana dzavo vasiziva kuti kunoedza sei kunoita sei, but Mwari ndiye muchengeti weupenyu. Saka Alufasi chandinogona kutaura ndechekuti you are a living testimony going through my temptations. Chandakuita ndechekuti wherever you are going to be, ndichada kukuzivai, ndichada kuti wewe munogona kuzotobetsera vane dzimba vari kutadza kuti vasvike pamasvika. It's a highest level of understanding, yekunzwisisa. Ndimi vekubuditsa ropa pagirazi muchindiratidza. Yes, all that zvinowanikwa pakusimisa, pakuona kuti unondida here. Ende ndikatarisa ndinoona mese muchina vabereki vakanyatsokwana kuti munavo vapenyu. Right. Mukufamba nekurarama vanenge vachitarisira sungano yeukama mukati penyu. Saka no rest kuti ndinoziva kuti chokwadi mawirirana apa ndichakupai kuti munofanira kuti muzoya for it's a traditional mazuvano mamarriage yane macertificates gani. Vabereki vapo varipo, uyai kuno, vano rest, uyai. Apa ndikangoti kutanga kuita note muno mukurarama kwenyu nemarriage yenyu inofanira kuita consolidation. Inoreva kuti vabereki vano rest, baba varipo ndevapi? Simukai baba, simukai zvini baba, sorry baba. Vamwe vari kusagara. Amai ndevapi? Amai vapo ndimi. Amai vano rest. Yayo kumuritivi mimwe yayo. Baba waendayo. Ko baba vano rest. Ko mai va. Right. That's uyai apa amai yangu imeendayo. Zvakanaka. Ndokura kuti papa pane chinhu wani papa. Pakamira murume nomudzimai ipapo. Ava ndibaba, ava ndaamai. Uyu ndibaba, uyu ndaamai. Saka munzwa maziko kuna mambo. Vabereki makaita basa, makazogara munyika ino, nyika ino ikakugamuchirai, makarera vana venyu vasvika pakuve pavasvika. Ini ndinotarisira kuti ndo vachavaka dunhu rino, ndivo vave matangwa apa, nokuti hapana kunosvika kwese kana anakwini chaiwo mudzimba makamboita mafrictions. Kurora na kugarisana mumba kwakaoma, asi pane chitsivi chinozikanwa. Saka dzimwe nguva vabereki vanosvika pakukonzeresa mhirizhonga mukati medzimba dzevana. Zvino apa ndaona mai vanoresti ndevapi? Mai veuyu ndevapi?
mai vapo ndimi ndoda mupana nechitsivi ipapo kuti vana vedu muri kuda kuti vagare vakubatsirei kuti muve nevazukuru. Kamwana kari bright kari intelligent amupana chinoshoreka. Saka kunze kwenyu imimi ndimi mungagone kuzobuda mamimbe ekutaura kuti uyu muroora ndichamuda kana kuti mukwasha ndikuda. Saka ngandidzoke kuna ana baba. Baba vakabereka mwanarume ndevapi? Ndimi. Munodai soro kubaba? Muzuku mwanakomana uyu musikana waakada panyika pano ndeuyu. Makamugamuchira ndemuroora wenyu. Makaratidze ipapo ratidza kutsika dzechivanhu kuti muroora kuchikuva chakunyatsoziva kuti iwewe une mwana wako ane mukadzi uyu. Wakarichita ndinotenda ndiwe mumvuri wekusimbisa imba yevana vako. Uyu mwana uyu ndaona iwewe wakagona kugara nemudzimai wako kusvika pakuchembera. Uyu ndodati agare nemudzimai wake kusvika pakuchembera. Imimi mwari ndizvo. Mwana wenyu mwanasikana akasarudza ega. Ndimakamusarudzira mukomana? Akasarudza ega. Saka murume wake ndeuyu. Vakapana zvanga zviri kunetsa pakati pesa, asi vasvika pakuti vave vanowirirana. Chasunganidza mwana uyu kana neni ndinototarisa kuti mwana uyu anofanira kuti imba isimbe. Zvikuru kuna ana amai ndiko kunozobva nana atete, anzvadzi sikana, anzvadzi komana. Panoda kupindira atsvaga chake ndiomba rume. Saka imimi nditaurirewo kuti muroora wenyu mamugamuchira, mukwasha wenyu mamugamuchira, then mubata muzukuru wenyu uyu. Ndiitirewo izvozvo. Mese zvenyu. Tangayana baba, mireyame. Tangayana baba. Zvanzi namambo. Taurai muchiti muroora mamugamuchira. Ini muroora wamunhu wemunhu kuti ine asati ambotikanganisira kukasvika mushama nditomuda ndikataisa mwana weso kuti asiyana kumwana anotanga ipapo panodina kui namba chii mukomana kwamuri? namba 6 botwe. Zvakanaka. Muchimutaurira kuti mwanangu Pauro muzotaura wechitatu ichi mwanangu Pauro kwokutanga mwanangu Pauro uyu ndiye muroora wangu. mwanangu uyu ndiye muroora wangu. Mwanangu Pauro ndiye muroora Vanoere mukwasha muchitaurirawo kuti uyu ndiye mukwasha wenyu. Ini ndimi baba musikana handiti muchitaurirawo mwana wenyu sezvanga chiitikwa nakurungai venyavo handiti mutaurirawo uyu kuti uyu ndiye mukwasha wenyu. Taurai zveiva
saka rega ndikupindure mubereki. Kuuya kwaita pamberi kureva kuti dare rino richabetsera kuti imba iyi izove mucherechedzo, ichatangisa kuti igone kuva vana vazhinji vari kushungurudzika mukati menyika pasi pezuva. Asi imimi vabereki nevana ava, imimi kusaziva kuti mukwasha wenyu zvinokwanisa kudairika zvichidaro, ndokuti mwana uyu paanga ari kukura, paanga ari kurarama, maiswera naye, aiswera achifamba ega achitsvagawo. Saka waakaona ndiri, saka zvaamuona ndiye wacho wataakutaurirawo kuti ona kunaka yevatema kune zvinoitwa. Ani mapanzo kuti imimi baba mumuzive kuti mukwasha wenyu. Imimi wacho kana makanga musingazive mwana wenyu, nokuti apa kureva kuti mwana wenyu uyu paanga ari kufamba, pamwe manga muri kure musingazive kuti mwana wenyu ari kurarama ari kure. Asi mwana wenyu nhasi auya nemurume wake, mukomana wake akamuitisa mwana. Saka ari munzira, dare riri pano riri kutaura kuti uyu mwana uyu tichavaumba kuti vave varigare zvakanaka, imi muwane twamunowanawo sekubereka kwamakaita, zvimwe chete nekuna naamai, kureva kuti zvisina kuitwa mugwara rechivanhu ndozvotakuda kuti zvigone kuzoitwa. Iyi mereji ndiyo mereji yandichatoveregawo kudare kwangu, kuti kune vana vakandoda kuzotarisa upenyu hwavo kuona kuti vari kuitei, kana mumabasa, mutsika neunhu tinenge tiri kubetserana. Uri kunzwa mukomana? Kana pane zvinenge zvazonetsa kuti zvakutadzisa kuti uchembere mukadzi wako, ndizivise. Iwewewo kana pane zvinenge zvanetsa kuti murume wako uyu hamusi kunyatsokugarisana zvakanaka, ndizivise, tinofamba tichidzidzisana. Then kunemi ana amai, ndimi mune upenyu hwemhuri. Saka kana muine kutaurawo pamusina chakaipa, muri kufarira kuti uyu musikana uyu nemukomana uyu vavake chinhu chimwe chete chinosimbiswa nekuwirirana kwenyimi mana mukurungai. Ndiani mukurungai apa kana kuti mai ane godo asiri kuda kuti imba yevana uyu iende mberi? Ndiri kubvunza, ndanzwa baba vataura zvamwe zviri pamwoyo pavo, ndavapindura. Oina amai taura iyo. Iniwo ndinotaura kuti unoona munhu kuti wakaita mushonera sangabvuna ndizenge akazondiitirawo. Saka inoona kuti saka kwanga achiita zvinokumba kwawaizwa nareiti. Isusu hatingapindiri manyaya dzevana, vana vanopedza nega kana isusu kura kuti taingorwawo tichingorwawo namunhu wacho. Saka kusvika zvakase tasvika patiri vamwe, saka aina anenge angotiona ndiri pasina changakamutadzisa mwana handidaro. Ndinokutendai kwa amai vangu. kuti vanenge vachida kuti vashoma vapinde vari vakamusha, asi washoma hatinakanditadza. Aiwa. Saka ndinoona apa pataura zviri chivabatanidza kuvasumuke vamhoresane vabimisane pamberi pedare kuti murufu mune zvinetso zvese munenge muri mese, and tichange tichida kuzomirawo pane economical side of it yamunoda kuti muzobetserwa. Iwe wakatiri mistress, iwe urichi ndikuda imba yenyu ichizove muzodzidzisawo vanhu vane matambudziko yakafanana nesaiwaya. These are temptations, but you have overcome. Wazvinzwa? You have overcome.
nokuti uyu for sure hairega kuti iwewe akuregere uende usiri murume akakumhanyirawo rudo rwakaita sei. Saka rudo ratidzanai rudo. Saka sumukai yenyu handite sei handumuzivi handitika kusaziva kududzira kuti handina pfuma yandati ndawana hazvisi kureva kuti hamumuzive kuti ndiye ari kugara nemwana wenyu munozviziva asi hamuna chamati madini. Saka mambo vari kukuvimbisai kuti dare rineri richaedza nekwarinokwanisa kuti rigone kutseketudza pfuma yenyu gosvika mumaoko enyu mune zvakakwanira mavimbiswa nedare ndatenga ewe